Baba ndinochema ndapfugama pane makokora mukati nokuramishe baba. Chiri chaisimba renyu robva kwamuri mukati nokuramishe baba. Nokuti ndiri murandaro, ndiri mukadzi, ndiri murandarume wenyu mukati nokuramishe baba. Chirandai zvenyu zvamuita zvese patofamba pose patinogara mukati nokuramishe baba. Ndochiisawo munamato wangu, munamato wedzungu maisimba mozviwa. Mwari baba tenya uyai kumunamato motizei prayer. Uyai ndibhirida vanogona kungobatwa nemweya Jesu. Ndoda kuvanamatirawo uyai paprayer. Bada maipindai tigonamatira imba. Hazvisati zvamboitika. Mwari baba Jesu muri kusore mudenga ikoko kwamuri. Zvokwadi tatambura tiri pano. Papa pamaisimba for the people na baba simba vacho. Zviri kuitika pale asati ambozviona Jesu musiki wedenga. Tunokumbirawo Jesu Mwari ikoko kwamuri kuti vanhu ava muhahwirewo ngoni, muhahwire tsitsi, nekuti zvokwadi tatambura tiri pano pamusha, tatambura tatetereka zvokwadi. Nhasi unotidana unoti uya mutore zvinhu, mangwana oti aiwa handichadi, mangwana mwotiti aiwa zvakanaka, asi mangwana munhu wochinja mpaka. Zvokwadi Jesu asambozviona izvozvo. Indoda kutaura nemi face to face, fair to fair, zvisina kana shortcut. Ini Mwari ini ndazotambura nekuti hazvisi nyore kuvata mumota Jesu ndichinaikwa. Zvikaiti dzoke fair to fair. Ndinoregererwawo kwamuri ikoko, tinokumbira ruregerero nekukanganiswa kwataita kuti tinge tichikomuniketa. Vanhu vanofunga kuti tiri kutamba kana ndichitaura nemimi Jesu musiki wedenga. Asi kwete ndinechitorovesa kutoti tinoda kuti titaurirane muzuva ranhasi Mwari kuti muri kurongei nezviri kuitika pano. Asi ndambosangana nazvo nefa. Zvokwadi kuti tinokumbira, zvokwadi kuti vanhu vaJesu tatambura nemavheji pano. Asi zvakangooma hazvo. Chiita kuti chinhu chiri kuramba kuti zvinhu zvinge zvichifamba mune zvakanaka. Kana dziri mhepo dzamadzinza, mweya zvinene ichitendera ibvisei zvinhu zvisununguke. Nekuti izvi ini kutanga kuzviona Mwari makamatanga wani zvakanaka. Pekutanga makatanga zvakanaka, tikafamba nengiro dzemweya kubva kwese uko tichifamba nengoro yenyu yemoto Mwari kusvika tasvika pano. Miyedzo yanga ichipinda, asi Mwari takaikunda. Hambozviona. Ndochitenda namabhiridha ose akaramba akamira neni kuti nhangwe vhiki rese vanhu vanga vasina zvitina, vanhu vanga vachitatarika Mwari, vanhu vava vachitaura zvavanoda. Zvinhu zvakawanda zvakaitika, zvimwe zvisingazivikanwe nenyika yese yeZimbabwe. Asi varume vatatu ava vakaonekwa vakamira neni. Ngadai vanga vari vamwe vanhu vakatuta mikwende yavo vakati toenda nemabheki edu, toenda kumisangano, toenda kumhuri dzedu, toenda kumbodotsvaka zvisisi nehove nekuredza zvotova nane Mwari we. Asi vakati kwete, tinoramba tiri pano. Ndinoda kukutenda nekuda kwaizvozvo. Miyedzo yese ibvisei Mwari, bvisai. Chisununguraiwo vaya vanongoda kubatsira mhuri iyi, vasunungurwe mweya yavo Mwari, nekuti hazvina kumira kwazvo. Ndoda kukuudzai shuwa Jesu, hazvina kumira zvakanaka. Mai vatambura vanomuka makuseni, vanonowacha zvavo kuruware kwavo, vodzoka vondotsvaka huni dzekuti mabhiridha anga achiona kuti varye. Ravo basa vari kuita mai ava. Vari kuchera mvura kuti vanhu vange vachikwanisa kubika pano pamusha nekusuka ndiro nekugeza. Vari kumiramira zvokwadi, hatidi kureva nhema. Kana vari sababa simba zvokwadi, ndofunga shoka dzavo dzose dzapera kuti tsvai. Vari kufamba siku nesikati vachitsvaka kuti nhai Jesu musiki wedenga ndodini kwakuti imba yangu ipere. 3 rooms. Mwari kana hatingaregi Satani achikunda kuti pano 3 rooms dzisawanike dzichivapo. Mwari kwamuri ikoko, zarurai denga, zarurai gombororo pano pamusha. Hatizivi chitendero chavo, isu chedu nechavo zvikabatana, zvoita kuti zvinhu zvose zvinge zvichivhurika. Zvoitawo kuti nyangwe iro dhovhurema rimwe rasara pano pamusha riwanike richiwanikwa. Mawindovhurema matatu asara Mwari baba awanika achiwanikwa. Zvinhu zvose zviwanike zvichivhurika, zvichisununguka zvichiti pfau. Haisi nyore kuya mudondo muno Mwari, tichigara tisingarimwe nezvinyavada, tisingarimwe nenyoka, tichigara pashe. Haisi nyore iyoyo. Asi nokutenda neprotection yenyu yamuri kutibvumbandira nayo. Naizvozvo ndinopa chitanda chemunamato kuna vabatani. Chitinamatirawo mukomunikete navo Mwari kuti tihwisisane.
Ndimakatanga da basa iri ramakanditi mwana wangu wakunda baba edhiboni mutumwa baba edhiboni ichizadzisai basa renyu ramakareva. Ndimi munoziva nekuti ndipandii ndiri mwana mudiki hapaita ndinoziva. Ndiri mwana mudiki, ndiri nherera, ndina mai nababa. Makati mwana wangu ndafunga kuti ubude mumatongo, ndimakatanga kuzvitaura mashoko aya. Chizadzisai basa mucherege kunodai kunorekerwa nerima mukati nekurama. Variko vasingadi kuchiona chichigara mumba makanaka mukati nekurama chebaba. Baba ndinochema imi mutumwa, muri koko chigonai kunozadzisa basa ramakareva. Baba ini nekuti ndiri mwana mudiki hapaita ndinoziva mukati nekurama chebaba. Tatambura pane yezvitinha mukati nekurama chebaba. Tafamba tanyara mukati nekurama chebaba. Makati vamwe variko vanotisekera zine here mai vasingatidi tichifamba mukati nekurama chebaba. Vamwe variko vachiuya zoona baba tichivhara munamato wedu zvimhinga mupini zvose tinozvibvisa isu vana venyu vevaIsraeri. Zvokwadi hatingasodedzi munyika yekwagutu mupandauna, hazvigoni izvozvo, hazvigoni. Hatina ambofoira kwese, tozofoira tasvika muno here Jesu? Zvigodini? Tigosoderepi? Zvokwadi vanhu vagoti kudii? Nyika yese igoti kudii? Vanhu vagoseka here, kuseka kuti hehehe. Haiwa Mwari kani, tinopenyera munamato unochiti nyangwe hedu tikakuvara nenyongwe tidya mavheji everyday imba yapera iyi. Mwari chiitai kuti vanhu vatambanidze maoko avo, zvokwadi ndo zvatakumbira zvoga. Imba ingopera, zvokwadi tifarewo tichibva kuno vanhu vati Mwari vakanaka, Mwari vakanaka. Mai Simba vagoti aiwa ndakaona chiedza chenyu Mwari pandiri. Vataura vega kuti ivo inherera. Hatingadi kuti Mwari nherera dzenyu dzirambe dzichitambudzika. Zvokwadi vaiteyo kuti vagare mupalasi. Vanogara vachiti ndinorota ndichikorobha mumba nechikorobho changu, ndichivhura mahwindo mafasitera. Ndimai Simba ava idhirimu ravo ravakanga vanaro kubva kare, zvichiramba Jesu. Asi imi mavazarukira nhasi uno. Isu tavaitira on behalf of musha wose kutaura nemi feya. Imi mahwa munamato wavo mai Simba. Chiudavirai mukahowa munamato wechikomana chitokotoko ichi chakapedza izvozvo kuchikoro kuti chinge chichizama kuti chiti mabhuku andakaryawo ngaanga achibatsira vamwe vanhu mabhiya aya. Naizvozvo ndinoti Mwari muri kumusoro kudenga, chitiwiraiwo tsitsi muzita muzita Baba neMwanakomana neMweya Musande. Amen. Guys, for the people, ndadzoka. Mota yangu haishina petrol vanhu vaMwari. Nada, handizoti kwakuti pana vana ndogona kuzosvika sei. Yamu 000. Guys, kana pana dawo ndisirewo petrol please. Ndisirewo, haana handichambotoshodi. Nokuti izvozvizvi iri ngofamba yakaita empty. Kwadaenda kwese kumavillage uku ndachitosvika kuti ndikadzima mota inoekera. Dova manga angu ndofunga aibva. Masiripa zangu aekera, maekera. Kuona kunyorwa kwese kudhirezi rangu. Ozviona nguva yangu yese yanyorwa. Apa mama kakati tichifambira zvinhu zvenyu maeka. Mowa sei? Masara makavata ndichinda mudova. Taura kwamuri. Mowa kufara? Kuti ndienda mudove? Mota yangu haishina petrol, toita sei mai Simba? Nyasara tashawo zvitinoko. Munombonyasara achimbofamba famba. Mai Simba izvi zvikaramba izvi zvanhasi. Toenda hedu. Tazama guys. Toenda. Matichi? Muperekwa? Kuperekwa nei? Ndazamawo kani masara makavata ndichimuka na 5 pano ndichinda mudova. Ndakanda tosiya Baba Simba mheno kwavangu ambonzinda munovhunza uku. And then I think ndio zuva rangu rekupedzisira tachokwadi kana vanhu vakashaya zvitina nhasi. Ndoenda kumba. Makazonamata here zureni? Ndakanamata kuti ava ndavasingadonamata. Oh, mamusinganamati mese here? Kubaba vangu varipi? Vakavata? Kusara vakagara. Chimborovai munamato tione zvamakaitapo zuro. Itai tione.
Kandivabatsire. Ndoda kubatsira maisimba muzuva nhasi. Kune vachiraipa iri kunetsa kupera Jesu in the name of Jesus. Ndotanga iri. Uchitanga iri. Danzirai muchinamata munhu ngaataure naMwari wake. Prayer. Wait it. Adama. Nama. Mwari baba unotenga kuti mama muri makusena nasi. Abotishwa nemhuri kwashitowa baba yatambudzika. Mwari chipindirewo mukati memhuri ndiye munoziva zvamakatanga Mwari. Ndiye munoita futi kuti zvipere. Asi kana mati zvinosarira apa Mwari ndimi mune plan yeupenyu hwavo hwamangwana. Mwari ndakutoisa avo mashamarienzi ese akatarisa nenyaya iyi. Chiitewo Mwari kuti vangatipowo mazano, vangatipowo zvekushandisa, vangatipowo kuti project ingaunge ichipera. Chiisewo simba kuti tingave nesimba isusu tiri kushanda basa iri tisakuunike mukuita basa. Mwari ndakutoisa avo baba simba namai simba vari kumira pamusoro pemba yavo. Chivapai simba vasanete, vasakuunike. Chivapaiwo kubatana nevamwe Mwari mukati memaraini. Chivapaiwo mazano Mwari. Chiitewo kuti zvidhina zvingawanikwa. Pangawanikwawo plan yekuti zvidhina zvingavepo. Mwari baba tinoisa avo sezishero vanodai kuva nemwoyo wakanaka wokumirira wokuita mwoyo murefu. Mwari rambai makavasimbisa, rambai makavapa mweya wokushinga, mweya worudo, mweya wokubatsira. Vakadaro vachibatsirana nevanhu avo vachizoti apo imba iyi ichizoti yapera, ana mai simba vanenge vakugara zvakanaka. Rimwe remazuva vanenge vachitendawo kuti dai pasina Sheroni dai tichingori mumatongo. Mwari ndinosiyira zvese kwamuri zvandareva nezvandasiya dai mungasazadzikisa nesimba renyu. Chiita kuti zvese zvingasazadzikisa nezita renyu kana mata nosikaperi. Amen. Mwari handiti manje zvandatonyara pakubongoka manzwa sei zvamaita prayer kudai? Mowa sei maisimba? Maisimba zvenyu tata kuti tinamati nemhaka yekuti nhasi kwabhadha kwa1000 1,000 bricks for the people. Zabhadharwa in the name of Jesus. Takunamatira Mwari weJesu msiki wedenga. Guys, ndo wakuvhara nekuti Mwari wazopindira. Prayer yanga ichifana kudeserva kuti inamate. Nekuda kwekuti hatizozivi kuti iyi ngoro iyi iri kuda kunogadzirwa ichakwanirana nekuti sabhuku vazotindiri vanotora vhiri ravo nechubhu yavo woisa pangoro yevanhu pamusha ipapo. Uyu anga nemombe imwe akati ndakunotora uchi mombe 1 Mojamba muchidi chaka